Yeah, yaita. But ndatoita kutotanga live chaikuti takustart. Okay. So I was saying hold on vanhu vari kuuya. Hold on vanhu vari kutongouya. Tuone kuti vanhu vacho vasvika. Because network yacho iri kuita ichi ameno zvairi kuita ichitiza, iri kuita ichitiza ichididi amen. All right, okay. Iri sei kwanyika iyi? Iwe tabaiwa nelockdown tavata mastaira ese zvaatanzwa kunoku. Guys, andisukufreeza here. Am I not breaking? Andisukubreaka. Right, ibva watongotaura point yako. Ibva ichiri kuita, ibva wangotaura point yako. Okay. Okay. Ndoda kubvunza Machembere soko kuti kana muchirapa munorapa nei? Munorapa nenjuzu here kana kuti munorapa nemudzimu? Nekuti vanorapa nemudzimu vanoita chirapa unotori nemaitirwo awo ende vanhu chaivo vanoita zvechivanhu havasopembedza kuti isusu tinorapa asi varapwi ndo vanofamba vachitaura kuti isusu takarapwa naningi anorapa chaiye asi munhu anotumira screenshot pafacebook asi uigona kudzidzisa unenge uine nhoroondo yechivanhu iti ndinogona kudzidzisa usati ndinorapa kana uchigona kudzidzisa iti ndinodzidzisa kwete kuti ndinorapa nekuti takuda kutaura nhoroondo yekuti munhu unorapa birira here murikugona here kutambidza vana iro bute iroro muchivapa muchivati oibute nekuti bute rine matambudzi vanhu vanopiwa bute hauritambire mumaoko pane maitirwo azvinoitwa ndizvo tira pamusoro Sis Melly zvekuti nhasi wanzwa kuti ndine njuzu ivo varidzi venjuzu chaivo vanoita zvechivanhu chaicho havaiti zviri kuitwa izvi zvatiri kuona vekuti vese Machembere ane njuzu ngavanyarare kuti zii nekuti vanhu vanonatsoita zvechivanhu chaizvo vanhu vakazvirereka Sis Melly muri kundinzwa vanhu vasina bongozozo vasinga chivanhu vanhu ngavaseparata between kudzidzisa chivanhu nekurapa chivanhu muri kundinzwa Sis Melly nemataurirwo kana vari vakadzi vechikuru ava matauriro avari kuita vachiti vanoita zvechivanhu asi handizvo Sis Melly munhu wechivanhu hatidi vanhu vanosvibisa chivanhu ende kuchivanhu hakuna zvekubatana zvekudii hakuna chivanhu itsika nemagariro edu zvekare zvinongosvibise chivanhu ende chivanhu hachina chekuti ndokuthreatena. You don't threaten munhu usathreatene munhu kana kuvhundutsira munhu vanhu vanoita zvechivanhu tinovaziva ndinoda kuti Machembere vandipindure kuti vanorapa nei ndapedza Sis Melly. Apa tapedzerwa nemwana mudiki atipedzera ndiye atipedzera. Thank you very much kola rega tinzwiwa muti vanti kudirega vauye tinzoti vanopindura kuti chi. Okay Sis Melly. Tinatodzidzisana nokubatsirana tisanyepere vanhu kuti chivanhu chakaipa chivanhu chakanaka ende chinoda kutedzwa zvakanaka ende chivanhu chinoda vanhu vane mwoyo yakanaka vanhu vasiri veyep usafunga kuti kugona kuisa Brazilian kugona kugadzira tsiye wabva wanzwa manjuzu hai nekuti njuzu dzitori nepakasiyana Sis Melly kana takuda kudzipatsa chera dzisina zvadzinokunzira mumhuri ndoana njuzu mupengo vanoita zvaiti hule vanonyakara kuita matare vana njuzu mupengo muri kundinzwa kuzoita njuzu dzenhope njuzu dzematare dzinopota bute dzinoisa what you call it snuff inoiswa under the tongue inonzi ndidzo njuzu dzinoita matare dzenhope dzakapfeka micheka michena vakabata ndiro chena vanoita ndo matare enjuzu andinoziva inini
muri kundinzwa asi kana uri mudzimu munhu achirapa nesvikiro Sis Melly anditi ende haangopa varapwa kuti obute anga arikumbirira anditi arikumbirira anozoritaura futi oritaurira kuti kuna musika vanhu ndave kupa mwere dzenyu bute anditi vana ndokuzopiwa bute kwete kuti nhasi wagona kutenga bute kuna ningi naningi wozotanga kuti hanze vana musangogamuchira bute kuti pamanzwa kuti pane bute moenda kana uchida bute uchizo unotumira kana weukama hwako kana mai vako chai vanokuendera kunotsvaga bute vokutumira neDHL anzwa kuti ningi naningi vanotengesa bute zvaaritisa bute iroro unozviziva futi kamukuromba. So why would you trust someone kuti angokutambidza zvinhu pese pese vana vadiki munoda kungogamuchira? Why? Ndinorwadziwa Sis Melly kana uchiona musendo is a very young child kana wada kuda kumudzimu yako wega koiko kuda kutungamidza manjuzu ndokudiko wamboti kana yakauya kuzokuparadzira kana iri njuzi isati yagadzirwa mongoga unofanira kugamuchirwa mune zvakanaka unofanira kutanga wagezwa mudzimu wako wasara wakachena akatsvagwa nevedzinza kwete kumhanya kuti hanzi tanzwa kuti ndingamenye manjuzu vane manjuzu relax and tenda kumidzimu yako kutenda kuchengetwa chaiko unorakidzwa zviri kuitika uya kunoudza nhingi uri kubirwa zvehope dzako unozvitaurirei hope dzako ihope dzako timuka uchikumbirira uchiti nhai vakuru vaita zvakadai asi dare iri ndinoridzwa ndigorigamuchira aiwa wazvitakokora. Thank you very thank you very much. Thank you very much. Right. Papa pane nyaya yenjuzu yanetsa panapa. Nyaya yenjuzu iyi inotoda pakaipa network yatanga kwai musangogamuchira zvinhu zvamunongopuwa kwai saka kuvanhu vari kurapiwa nei ina ndichaziviwo zvinhu zvacho izvi. Amen. Toziva zvipi manje? Toziva zvipi? Yelo? Sis Melly. Pakumkomzo. Ndatopa mepo. Alright, ndatenda hangu. What I'm trying to say is, inini ndiri mwana akakura mai vangu vachiita zvechivanhu. Handiti kasvikirwa nemidzimu miviri, wechikadzi newechirume. Wechikadzi ranga riri gombwe. Vabatsirwe. Vanhu vanouya vachiti vane machembere. Yes. Zvakukanganisa chivanhu chedu. Kunyika kwandikini chaiye wepasi chigare anoteerwa werudzi. Chinotibatsira. Iyo midzimu yedu iyoyo tikaiteedzera kuna Mwari tichinamata. Panyaya yedu chaiyo timbosiyana nezvekudzidzisa nezvemajusu tichazoya nedzidziso yemajusu. Paita problem yekuti uyu Machembere uyu akibata vanhu azvirambidzwe kuva lesbian. It's no
anenge aritori right, but ngaaregedze kushandisa njuzu ari kuda kusangana nevanhu through that's wrong. Ndonyaya ndoda kutaura iyoyo. That's wrong. Uyo akabatwa uyu kuti vakabatwa vanogona kuve varipo vanhu vakabatwa avo zvisiri zvenjudzo zvinosvibisa kusvibisa evanhu. Ende chandinonzwa ini ndechekuti people izvi zvekuzonogumisa ndo zvandoda kuedzera ipapo. Ndatenda hangu maita basa. Right. Regai tichimbotirai kupedzisa maaudio ne Thank you. That I'm trying to solve. Yeah, it's very good that mutates. Then you, after 4 days, I'll call you. Then it's going to work. Don't worry. Okay, maita basa. Thank you. Phone that company, your K-Work, you not one. No kupabas. K-Work. To use bute wash. We need kukumbirira nebute rako chiteketera uchitaura zviri kunetsa. Kupisa wandakakupashandisa those mushonga but it's going to work. Ndinodzokera kubasa. Maita basa nchangoramba chidaro makati 3 days. All right, daughter, ndipe about an hour ndikumbotora kana. I need to talk to you, sure, and I'm going to get give me some about an hour and a half. Thank you so much. Bye-bye. right. Doma audio zacho guys, but it seems as if network iri kuti network yedu iri kunetsa guys. Network iri kunetsa. Ingapi tingasarara pano.